Mudare machief njelele munopinda nyaya dzakasiyana siyana dzimwe dzinoshamisa. Imwe yenyaya yatakasangana nayo ndeyekuti nyaya idzi dzewanano zvinoda kuti vaviri vanodanana vadanane vawirirane. Isusu vana baba nana mai tikange taakupindira nyaya dzevana tinenge taakukanganisa wanano dzevaviri ava. Pane nyaya imwe chete imwe yakapinda mudare machief njelele yekuti mwana ari kuti izvo muroora ndinomuda nemwana wangu, asi baba namai voti izvo muzukuru wedu uyu haasi wepano nekuti pane mhepo dzimwe dziri kungobuda buda dziri kutaura kuchiti haasi mwana wedu. Zvino DNA yoitwa sei apa? Mwana wavo ari kuti izvo mwana ndiwangu, asi baba namai vasiri ivo vakarara nemusikana uyu vobva vati haasi mwana wedu. Zvino zvobva zvanetsa, asi mudare machief njelele zvinhu izvi zvinopenengurwa zvichibuda zvine ungwaru pachena kuti nyaya yacho yofamba sei. Ngatinzwei vachitonga nyaya iyi. Yakambopinda iri yekuti vamwene vairamba muzukuru uyu vachiti pamberi pane muroora apasi pemwana wavo. So iko zvinezvi yazouya tezvara vakati inini handichazivi magariro andakuita nemwana wangu. Vakaramwa mwana wavo komana uyu nemudzimai vakachengetwa kwatezvara kwemakore anenge 2. Iko zvino uyo mukomana akazobva akatora mumwe mukadzi akasiya uyu. Ndozvakazotsamwisa baba rega ndireve zvangu pfuma yangu ndinzwe kuti vanondidavira vachiti kudii. Saka takuikurukura mukomana uyu akazoti handikwanisi kuramba mudzimai uyu nemachengeterwo andakaitwa nababa navatezvara nezvandakaitirwa zvikuru nababa ava. Saka chondokumbira ndechekuti mambo mundibatsirewo kukumbira vabereki vangu ava amai nababa kuti vanzwisise kuti mwana uyu wavari kuramba ndewangu, vamugamuchire semuzukuru wavo. Ndochichemo chauya pano padare mambo. Saka sezvo nhasi vari pano. Last week vakauya uyo Ncube ari kuudzwa nemhepo kuti uyo mwana asiwe mhuri kwavo, mhepo yekumudzimai nemhepo yekumusha kwavo. Ndozvakataura. Mhepo yekumusha kwavo ari kuti iri kutosvikira pamwana wake. Mwana wake akasvikirwa nemhepo, ndo ane mhepo iri kutaura kuti mwana uyo asiwo waNcube. Ndozvakataura. Saka nhasi tatiri kuda kuti titsvage kuti mhepo yacho iyo imhepo iri correct here, inotaura izvozvo, inoramba ropa rayo, kuti ndeyani mimba yemwana mudiki uyu anganga akawanani kuti asvike ipapo. Ndozvikukonzera kuti Ncube aite seanoramba bold decision yekuramba muzukuru. And ari kuti mhepo inosvikira pamudzimai pake ari kuivimba, ari kuitrust kuti imhepo chaiyo chaiyo. Inosvikira pamwana wake ari kuti hongu but ine zvandiri kudhauta mukati mayo mhepo iyoyo. Hamene sezvauya nevamwe nhasi. Vaning'ina vake vari pano. Vaning'ina vake mungatibetsere kuti sezvamuronza zvichitaurwa panapa. Mwana wenyu vana musongerwa uyai kuno vakatowanda. Uyai nemacheya enyu. Ngosimuka nemacheya enyu. Aiwa, gara imi gara ipo. Pesbek payakauya. Ndongo yecorona nditi. Yes, I think taitira nyaya yepanzapo. Ndopakasvika mhepo pana mai guru wenyama. Tikanetsana nemhepo yetitiko mhepo inosvika pano yadaidzwa nani. Panondipa manjereri pano. Panongosvika mudzimu here unongosvika kuti ndauya kuda kunditonga. Indiri padare revanhu vakavapenyu koya mhepo yabva kupi. So pakaya Ncube last week we had agreed tiri kuda kuti titsvakewo spiritual isusu kuona kuti mhepo dziri kusvika dzekuna amai dzingatinetse kubata nekuti hapana hama dzavo.
zvingatinetsi asi dziri kumwana idzo toda kuona kuti mhepo painenge ichitaura against uyo mukadzi uyu inenge iri mhepo yekwan'uve here yekwamusongerwa here iri kuramba ropa rayo. Mhepo ikaenda mwana wacho kuti aiwa mwana wangu ndomuda nemukadzi wangu, vabereki voti hai hatimudi. Last time panapa mukomana akatoguma asvika pakuti ano mambo ndibetserei kuti vanhu vawirirana navo eni mukadzi handikwanisi kumuramba zotora nemutongi up until tanoita DNA test. So isu tikuti DNA test isusu we cannot recommend for DNA test because mwana ari kurambwa ne-third party. Tinorekomenda DNA test yeditibhini kuti uyo ndiye ari kuramba kuti mwana uyu hasi wangu uyu achichinde wake. Ndipo panonzi chiendai moita ma-DNA test. But kana baba vanova ndovakanoti ndovakarara nemukadzi vaiti mwana ngwanu, mwana ndewangu, mubereki asiri akarara nemwana kuti mwana hasi wako padwa DNA. Sei tozvishanda sei izvozvo? How do tinoibata sei nyaya yacho iyoyo? Yotaurwa nemudzimu kuti mwana hasi wangu. Zvoti midzimu ikabuda munyika ichidaro vana vose vanorambana nevarume mudzimboko. Hazvishandi izvozvo kuti tingaite izvozvo. Saka I don't know vana musongero. Ndara musongero pavakafa tsvimbo dzavo makadzipani. Dziri kunani. Aiva n'anga mudharaita aimuziva achiita basa rake. Tsvimbo dzake dziri kunani. Sukuma sipo. Pakashayika baba mapedza kuti chivanhu chenyu chose. Mapedza kuti chivanhu chenyu chose. Tsvimbo dzamudhara ari munhu anga ane madzimai akawanda nedzimba dzakawanda. Tsvimbo dzamudhara dzakapiwa. Nhau yakaitika ndekuti vakashayika vanga vakunamata kuchechi. Sanguva yavakatiwo vatendekwa kuchechi vakatora tsvimbo dzavo zvese zvavaishandisa vakazviendesa kuchechi, ndobva vaprofiti varongedza zvinhu zviya zviya. Vazvongedza kupisa here kuti vakarongedza? Vakapisa. Ko mhepo iri kusvikira pamwana wenyu uyu ndeyani? Nhau yemwana kuti pane mhepo iri kusvika tiri kuita zvekunzwa Easter Saturday taiona sevamwe. Mumbe mumba anofike mutwaneni? Asanga kuenda kuchechi. Mukatopisa tsvimbo. Akudzoka pakusvika kumwana sei? That's why ndati mutaure because mumbe ndozvaari kutiudza. Ndozvaakataura. Izvozvo ndo mafambiro zvakaita. Saka toita sei? Because makapisa tsvimbo dzababa nechikristu. Mhepo yauya pamwana uyu. Muridzi wetsvimbo adzoka yatrue. Toita sei? Ipapo toda kubatsira nekuti iye tsvimbo dzichipiswa naye anga asati afa ngari mupenyu. Ni baba. Ava munhu ati ndakunamata. Ndizvozvo unonamata uri mutanoka. Vakanamata uri mutano tikapisa tsvimbo. Adzoka ava mudzimu manje kuchivanhu asi kumuprofita. Sei warega kudzoka muchiprofita kudzokera kumwana uyu? Can we say ndibaba here truly speaking vari kusvika kuuyo mufana uyu? Mufana uyu ari kuti ndakadana nemwana uyu vari kuchikoro vachidzidza something like that to an extent yekuti uyu akazogumaita pambiri. Tingati mhepo iri kutaura kuti mwana uyu hasiwo kwamusongerwa iri kusvika pane uyo iri correct? Isu nesuwo nemaonero atatichitawo sevana netaisire kuti desi tambozvitiwonei tichifambawo tichinzwawo neumwe munhu asiri kuti ndiye ari kutaura pachake tisingazi nemaonero edu, asi ndo zvataifunga kuti dei takamboti fambei tichinzwa sekuti muri kana mwana akati mwana ndewangu mhepo yayoti asiri izvi zvakuda kuti tifambewo semhuri tichitsvaga kuti izvi ndizvo zvakamira sei. But zvemhepo zvingaprovwe kuti it's a true record yekuti mhepo yataura kuti mwana hasi wako iwe utoti hasi wako iwe kuti ndewako.
kumutemo wenyika zvingapruvwa izvozvo ndakasvika nedhimoni nedhimoni kandoudza kuti mwana asi wako. Can the court approve that? dhimoni raenda wavasoba seweso kuti mutana domwokora mutanani totevera zvipa ipapo pakatiomera nekuti zvimwe zvakaitikawo tatisipo but takazvionawo nenzirawo yakanakawo chaitibatsira. Maybe it was like nhasi mama ita zvakanaka because mama as a family it was going to be very good. It didn't been takazvironga sezvazviri, but sezvamutaura makamira makaita zvingastopese here uyo kuti adhimande ndleko dzake izvozvo zvokuti mudzimu uri kuti mwana asi waNcube iye uyu aitogara pamba pavo ane mukadzi uyu vachitopuwa bedroom, zvingamustopese here kuti amire kudhimanda zvaanoda? Hazvimutadzisi baba kuti vadhimande nekuti inini mwana anenge achiti mwana ndewangu, saka ipapo hazvingatadzisi baba kuti vade zvavo nekuti mwana ari kuvhura. Why ndataura izvozvo ndezvokuti toda kusunungura kuti vasaramba vachiita maexpense vachidzoka kuno. Why nditi tichigadzira nyaya yenyuwo isusu, handiti tichigadzira nyaya iyo yamataura kuti aitambositsvagawo to an independent someone atiudzawo kuti ichi chiri kumboitika. Hatingarambi tichivadhonza because ava vanei nazvo zvokwaNcube and hatitoti vazive mfihlo yenyu kuembura makwapa. Zvazvakumbira uyo kuti zvimwe ndizvekwedu hatidi kuti tidi zvizikanwe naSevere. Saka avo isusu what we are going to do is kuti isusu we guarantee zvavari kuda, tozosvika patozoudzwa kunzi zveshuwa ava vailidwa nemwana wozvinzvirongo mwana asowani wokwaNcube, then ndo patinozvikanzura. But for now taita guarantee, tatenda zvavari kuda kuti vabhadhara kumwana wavo, nokuti vari kuti mushure mekunge vachengeta uyo nemurume wake vachivachengeta vari vese, mwana akazobva adzokera, now is married to someone, akatoya naye muno mudare uyo aripo uyo mazoona. Asi ava vachiramba vachibvunza mwana kuti naiwe pamwe utitaura zvisizvo mwana uyu ndewani, kuti mwana ndiwe iye uya murume, toya tovhunza murume kuti zveshuwa mwana ndewangu, maona. Saka ava tiri kuvashungurudzira chii? Tiri kuvapira chii dambudziko kuti varambe vari parodhi vasingatoiti basa rinovapa mari kumba kwavo, vachingoswera vachiteerera nenyaya dzisipo? Imimi tsvagai your own way. At least even if it was maintenance, murume kuno uchiramba kuti mwana asi wangu, maintenance haimiri kuisi, inongodzimingirwa uchinzi iwo uchitsvaga kuti mwana ndewane bhadhara. Kana tazoona kuti mwana asi wako zvedu zvodi tomisa maintenance manje after DNA test. That's the procedure now from the government, inotedzerwa from the laws of the country. So maybe tisati asvika pauti toda kutsvaga zvenyaya dzekwenyidzi, let's agree tese kuti tinzve kuti ava vari kuda chiya, then katanzwa zvavanoda tovasunungura takuziva kuti chii chatinosungirwa kutsvaga kuti tivanyaradze nedambudziko ravainaro. Isi tosati titsvaga zvekwedu zvisinei nani nevava. Handiti gara pasi simukai tibetserei, ndimakaya nenyaya yekudara kuti makuda zvenyu zvamuri kuda kuvanhu vanoroorana here, ndizvo madamages here, chii? What exactly do you want? Kuna anzi makani mfana Baldwin, yes. What do you want? Because he's above 18 years. Ngaramonzi vani? Ini kusvika ndozodhimanda kudaro pekuti ivo vanhu vandivafundire panyaya yekuroorana nekugarisana mudzimba, hatitarisiri izvo zvakanyanya zvinoda kuti vanhu vagare zvakanaka.
but ivo pachezvavo manje vakutondipusha kuti inini ndichitaura zviri pamurava zvokuti ivo vazive kuti inini hana kupusa nemunhu akatodzidzawo pandiripo pano. Ndakavachengetera mwana wavo vamudzinga zvokuti kutaura kunongadai akafa amwa mushonga. Ndikagara naye 2 years ndikamudzidzisa kuveza mwana uyu kusvika akugona izvezvi kumba kwavo kutara kwandiri kuita ari kuveza mibhedha mawadhrobe achitengesa. So atotoonawo dzimwe nguva makasitoma totowapusha itienda unotengawo ndichiitira kuti waonewo mwana wake. But iye manje nevabereki vake vavangoona kuti aiwa uyo mwana mudiki stereki regai zvavakambotipa paya vachishandise izvozvo ivo vari kudya vachikuta kumba kwavo. Saka anyway kuramba kwemwana wangu ndinokugamuchira asi mwana wake aripo iye ngachiroora mwana wake ine wangu ngaadzosa kana achidzosa kana achimutora no problem. Ndo chikumbiro chandinacho kuna mambo kuti ivo vasandinetsa handisini ndo vana venyu vakarambana here? Ndinoti vakarambana nekuti iye zvino zvikuitaura vandiri kuita atova kuda ne 6 or 7 months kuda ngatimire takadai tezvaro chaita kuti nyau iyi irambe ichidzoka mudare. Muri kurangarira here mashoko akataurwa nemukwasha wenyu musi watamuti chibvisa gupuro tione kana mukadzi usingachamuri? Muri kurangarira here kuti akadavira chitoro akati anoti izvonanzi ndakamwana akati ndazvitsanangura muno chakakonzeresa kuti asabvise gupuro akapa chikonzero kuti handibvisi gupuro nechikonzero chakadai. Hana kuappreciate here zvamuri kubva kutaura izvo uyu mufambi akataura zvishuwa kuti inini ndinobvuma kuti ndakanganisa akati first day takawatova tibudai tsvagai gupuro tikati chiendai muzodzoka mane gupuro handiti vakadzoka next week tikati gupuro akati mambo handikwanisi kubvisa gupuro kune mwana uyu handitika handikwanisi kubvisa gupuro nemhosva yekuti mukadzi ndinomuda handidi kumurwadzisa nemachengetero avakandiita kumba kwavo ndozvavakataura. Kusaka takadaidza ava maya nekuti chikumbiro chake ndichekuti mambo ndibatsirei kuti amai nababa vatambire mwana wangu nekuti mwana wangu iyi asi utosvika pandiri kumba baba vachiti kana achiita ikoko ngaaite asi kumba kwangu ndozvakataura baba vacho ndozviri kuti mwana aiwa baba ngavazvinzwisise kuti uyo mwana wangu ndo statement yakataura. So can you charge lobora remwana vanhu vasina kuramba vasati varambana here? And I thought maybe mamjataura something because hapana kana chambofambapo kana dai mama ati chekutanga mambo ndione mhosva yangu kuti iri kufamba ida damage rangu zvinoti akabvisa damage. Yes tipotengera kesi yake tingambondipa damage because even whether anoroora kana kuti haroori but ngangondipa chi damage robert raedha uchiroora kana kuti uri kuramba zvese zvinongori zvimwe chete. Kana vazorambana ndipanopinda process yamabuda kutaurai manje inoshanda manje ichengete ifimbi yenyu because iyoyo munongodya nyama takachonjomara iwe ichiri kumhanya. Don't worry about that one. So we can guarantee damage for now. Anditika what exactly do you want? Damage racho munodei wakaita mombe 5 damage kwete kuroora damage tati damage hatisati tati kuroora hasidanga kutaura damage. muchiri pamombe ipapo anomatare echivanhu totanga nemombe tozoenda kuyu tozovhaluwa converta that tombotanga taita matare echivanhu toshandisa nemombe mbudzi huku hangaiwa ngarikuni andidika kana asina mombe
moda mari manje. O mombe yenyu moitengesa mari? Taurai Saka yenyu itengese. Taurai Kana kuri kuti ashaya moda mari yakati 300. Yeah, because isusu scaled is 350. Kana matotambira pa 300, it's okay. So you are within the limit. Yeah, that one inogarantika. It makes sense now. Takuziva kwatiri kuenda now. Still, kana paripo kuti pazobuda nyaya yekuti this marriage yaramba, uyo ane right yekutodhimanda 1 or 2 things. Musikana. Not this damage. Ane right yekutodhimanda zvake zvakanangana naye semunhu wenyama. Because she's also a human being. Anofanira kunge achichengetedzwa nemutemo. Kana zvaramba zvokurorerana, ane right yekudhimanda that. To an extent yekuti panotozoguma pakutotwa execute kuti tikarve zvaari kuda. Handitika. But for now, we're dealing with damage or 350. Simuka nikikiri. Garai Sukuma ndoto. I think ndaexplain wakateerera. Handowakaenda school. Yeah, ndaexplain wakateerera process yedare. Kuti whilst tichigadzira nyaya dzekumba kwenyu nevabereki vako dziri kunetsa dzawakakumbira, ava hatiregi kuti vataure zvimwewo mavo. And last time you said iwewe mudzimai ndomuda handikwanisi kumupa gupuro. Zvichiri zvakadaro here? Ndizvozvo. Saka unosanobhadhara damage ravo ravari kuda or $300 damage. Iyo inongobhadharwa zvisinei nokuti you marry or you don't marry. Inongobhadharwa iri pamutemo. Iyo manje inodiwa as soon as yesterday. Kuti paunoshanda ukapinda bhedha 6 unofanira kureza that money yekuti upewa tezera damage. At the same time, tichida kuzopinda munaurwa yakakumbirwa nababa vako yoti titsvakisise, yataurwa even ava vari panapa vamusongerwa, kuti titsvakisise kuti mhepo idzi dziri kungotaura dzichingotenderera imhepo here. Mwedzi wakapfuura takaita umwe musha wairwa zvidhoma muroora naambuya vosvikirwa nemudzimu. Pano vakaya vachichema, yowe vari kugedhuka muroora rwa nezvidhoma. Ambuya mudzimu wobva watosvika wakuda kutodhifenda muroora kuti muroora wangu hangafi ari kurwa nezvidhoma. Konai shamwari, zvidhoma ndezvani zvikurova zvai? Ndezvamainenge. Vakatoita noizi vakarova mai vacho zingaiti. Kanda hapana zvidhoma. Kungosvika pano ngofuridziwa hapana chidhoma, zvidhoma zvaenda zvose. Nanhasi ndakatosvika kumba kwacho. Zvidhoma zvakadirwa nzikwani papasina chidhoma, papasina mhepo payo. Dzaingori mhepo dzemweya yakaipa. It's probably zvogona kudaro kuti paite mhepo dziri kuuya kuzokuda kuzokukanganisa kuti musaite izvozvo. And what I want to believe is kuti mudhara uya mudhara sekuru vakashayika, munhu aita mabasa ake. Aita mabasa ake tinoaziva tese kuti munhu aita basa rake, haasi munhu utamba naye. And it's not easy kuti mudhara yamundiudze kuti mudhara yangava mukristu. Angatendeuka arasa tsvina. No, I don't believe that way. Kana vari vakazvita vangozvitawo havo semazveupedzisira, but hapana zvamakaita. Vavako kuvara. Variko ukonorara. Muchazoona as long muchidaidzwa kunzi muri vana ravi, hapana kwamunorasira chivanhu chenyu. Munacho munhema dzenyu. Gadzirai mhepo idzi dziite order idzi. Ndo dziri kutodhonza kuti mhepo iyi iri apa itaure zvisina basa. Mhepo dzekumba kwenyu. So hazvinei ava izvozvo. Ava you pay them their damage. Kana uchida mukadzi wako unotora mudzimai wako havana problem nazvo. You know the procedure how to do it. Unotaura naye mukadzi wakati murume wangu ndomuda. So hapana problem. So chatisingadi chekuti urambe uchiita futi zvechihwande uchivata naye chihwande uchimuba. No, that one we don't want. Because achagomaita mimba woguma makumuramba futi. Mhepo yoramba futi kuti akahura ari kumba kwavo. Ndichekuba akahura, hatidi izvozvo. Kana wada izvozvo mutorise zvaari
unogara naye sekugara kungoita naye mufeafea moita vana venyu uchibereka vana venyu hapana problem, but zoti unomutaimira woti uya kuno iye semunhu anokuda uvhaita give in orara naye mimba, it's not fair. Kushungurudza mumwe mwana umwe munhu because uyo asina zvachaitawo, but izvo munhu anokwanisa kudzokera kuchikora akatoenda kosa akatoita ticha, but mukarava kudisturba renyaya dzechihure idzi anoguma achembera antozvirealize atopera basa, iwe uchingori mukomana, hatidi zvinhu zvisina basa, hatidi kunzvenga nemhepo futi nezvinhu zvisina nebasa. So that one is done. Munofanira kuwana mombe yenyu or $300. Kana iri mombe inofanira kuya iri worth $300. Ancho ndozvatoita izvozvo. Also you need to be reimbursed cost yenyu because panyaya yatadu tumupindire. How much did they use? Clerk? Vakashandisa mari yakudaro $75 tinoida kuti vadzosere vatezvara. Iwe inopuwa 1 week toida kuti idzosere, meaning that by Thursday next week inofanira kunge yavapo kuti vadzosere. Then hatisi kurambidza mukadzi wako, hatisi kurambidza kunomuona, hatisi kurambidza kudii, but chatisingade chekuramba muita zvechihure, ndozvatisingade. It's okay. Thank you very much. imi masununguka toda kumbosara neava. Yes, nichemo. Apa damage apa ndachikumbura kunyangonzwisisa kuti damage yakanangana nemudzimai here kana kuti pane zvandakatadzira Pindure. Budai. Vati bvisa damage rano. Iwe ngoda kubvisa damage kudadara mudzimai. Tichazotaura naye. Tichazotaura nomufanira kumunyarara, usati nyadzise pane vanhu. Kana mune zvamakaita kutanga kudhara munozozvitaura tokabvisa somewhere, but panapa toita topedza. Right, Ncube Mtada, Sukuma Small. Way forward on this one, how do you do it? Right. Wafika wathatha intonga yakhe kuba bayihamba nayo wayiphumpa nayo intonga leyo wawuyela ngekhaya bafika bayibelana nomzuzu umntwana yaqamuka yalahleka sasiyangakwazi ukuthi itshona phezulu uthe uMosi uphuma khathesi intonga leyo yafunakala esikhulume nguye wathi intonga leyo ngamupha ngisaphila engakabidluzi khathesi sengumoya intonga leyo ngiyifuna ngamthengela ulala. Right. Okay. Mana sisho. Madzotaura mpo. Mazvinhu. Akapiwa tsvimbo ushu nasekuru vachiri vatara. Ivo mbune ndovakamba tsvimbo. Saka dzakanotswa ndedzimwe idzo. Idzo dzakatswa ndedzimwe. Tsvimbo yababa iriko. Baba ava ndakatonotenga tsvimbo anayo. Anditika. Correct. Uthi khathesi amantshane adlulileyo bahambile ekhaya abantu ababengufile esibhoni sekoniboni third born wabuya sephiwa isitulo futhi umama esikamdala wabuya naso. Right. Lo. Uthe kule ndaba yedamage leyo sizokuzwa umfana ukuthi yiphi damage ngoba uthe lesisikolo esabhali form 6 asefuna ukubaleka uthi isikolo ukubhala ngathi lapho umntana msemvulisela amahala. Right, ngase ngikhupha inkomo ezintathu wena wahambe ngithuye damage yahamba wabuye ukhupha umntana esikolo yahamba enye le yasala izimeli njani sathi kayihlale khona ngabo nje wasingaphola list sizabona sayifanga kumbe emalokolweni sayithinta ngakho $100
ezokuthi kwenza usekrate kunokuthi nakwazi ukuthi itest umntwana ngakuphimbuza amaswingiro samswingiro umntwana ezintu so singazi damage lakuthi ifuneka ngaphi lapha kweza umkhosi emaswingiro yenalo umntwana lo hawu bamuhle sikwenza sibili simamule umalukazi ingabe munogona kokana makabvisa masungiro muri kurambira muzukuru mhepo andiluthi mfazi umntwana uyamfuna thina sathi hayi asikwalisi konke kwasingena ngweni libanjani libabili sinase sikwenzele inyamazana okumele sikwenzele khona so thina inothandeni lapha singeni munomgamukirere muroora manje ayikulewadala unamzali ungalela umntwana ngayezicala eceleni umntwana ngayezicala eceleni elifuna ukuqala ngelakhe mina mzali ukuthi ngihloka angikwanisa ngifuni awungeke ngikwenze umntwana ngezintanda ngoba yena into lekuyivumile ukuthi lokhu yini okwenzile so yintanda so imalume maye ivumile indaba lena unikeze umntwana lokhu kwakwenza uyakuthi umntwana uyafuna ukwakwenza phambi kwakhe abantu bashiyashiyana amakhanda into engekho ukuthi umntwana ngayivuma umntwana wakho umntwana ngiwazi indaba yakhe lona nomfazi wakhe so umntwana yena nxa evuma ukuthi umalume yena wakhipha idamage wakhipha esukumbala hayi indaba isokwana umalume ukuthi wafuna umalume very simple very simple but kwazobuidlozi lathi umntwana lasiwo wangithi lo lokho angilapha idirective bona ngabe zohamba abazohamba sibekudinga but esikhathi leso ukuthi bona indaba leyo umntwana uyakuvuma lapha inzwa muzukuru pane dambudziko but wena process yatsanangurwa nasekuru wako navavatevera vakaita chivanhu chose vachitambira muroora andika kusvikira pakusungira kana wasungira kuti mimba iyi ndeyani chivanhu chinoitwa ikoko ndechekwenyu chichibatanidza midzimu miviri handiti ava vakabvuma kubatanidzwa pamwana uyu iko zvino mira unzi munotambira here muroora amai munotambira muroora vakwenye munomutambira here muroora asi where the case is noikunetsa uyo anoita mukadzi wangu ndoga here asina vamwene navatezvatezva Are you suggesting that? Rukumbira izvozvo here kuti munhu anogara pasi ini konongori yaqhela inisile kuyeza ngoba ku-right lakho. Are you suggesting ukuthi no chief sike sehlala le mhuri lesikhulume ngoba likwazi mina likazi ukuzwa? Yakona kunjalo baba into esicela ngaphuma ngaphandle sikhulume lesiphethe. Even at home because want to know ukuthi manxa umama lo antuzulu mama esithi kamamukele. Njabona. It's not here. There is something up to next extent ukuthi bazogcina vele sebethethisana direct sekuchintshana abamorosani usebenza abamorosani baona chintshana mama isi umyuti lokho njani which is causing all this there's such a big division. So this is what we are saying chiri kukonzera izvo kune laws dzokutaura kuti uyu mwana aswei mukomana kuti mwana ndewangu musikana kuti mwana ndiwo uyu vari kuvhuma nditika but kuita mudzimu nyika ino ingadai yakapera kuda kwaihuriwa muno munyika munomu ende wese mudzimu kuteerwa nasekuru wako ndoamaya mutoro ndo vari kuti hai zvose ripfuma rapa chiri qinisi qinisi rekuti sei how kama amai vanoya nemudzimu kuti ramba ropa ravo oramba ropa how akulalela kumakete indaiona sokuti muwe kana dai mamanzwa pfungwa yekutaurwa nemuzukuru wenyu vaningi nevenyawa darira tikutaura panapa varisi pfungwa yaari kutaurawo kutaura newe ari kuti tinokumbirawo kuti timbobuda mambo ichedza mambo saka mambo vabva vati aiwa chero mukaenda kumba ndinokutenderai mumbonogara pasi imi mwiwe nevaningi navenyu maybe nevazvadzini kana pane vachiri vapenyu mumbokurukura dare iri ushedza mudzimu ari kushungurudzika kana manzi matauriro aita
severo yenyama but dai ndisina kuita rudo kuti kuino kuti adana nemwana wangu angadai akazura yawo ari kushungudzika tingati tagona ipapo ari paabusing you are abusing your own child. Amen. Finally muri kuti chi imewana nwe timbomira ava nokuti ava nezvavo zvavakabata zvisingagoni kubvisira zvivhipa vara tofunga chikumbiro chedu ndechekuti timbonogara pasi semhuri timboonesana munozvibata sei mutauro novanini nani ya ndinoti mukotomura avafanana anga vacheni kuti kwenzakana avazi but musavakonvhitse inzwai musafanira kuchenda iroro ndimunoziva stereka musazvishandise stereka because ava inzwai pfungwa dzavo hakuna pfungwa yakapusa inobva pamunhu asi ibata ndina kupfudza kuti yako yakachenjera iyo uti nobudisei kwama kutoenda kutotokuziva kuti zvenyu zvakutokubataiwo zapo chenyu mwana mudzimu urapa usi wenyu ndiwe mhuri yose. Yeah, true. Ende zvamuri kutotengera uyo muchimupa uyu ava vasingaziva vakazoti makaromba muri kuti kushandisa musazvirana ani yezvi ani mutaura tsvimbo vasingaziva handi vakazvidzira muri vati hapasina tsvimbo dzamudhara dzakatsva baba vanga vakafuka kuna mama saka pabate ipapo panomuka rimwe dare apa modzoka munoita mabvumirano ende pamunodzoka pacho musi munodzoka toda kuti muwane pane umwe munhu pano ada kuti tizoona kuti zvamaurirana zviizvo here ko imadi mamboti ava mai mudzimu wavo wanyatsokuva mudzimu chaiwo chaiwo kutwasisa ende kamuda kuushandisa ka kana yangu munomusha pamunouya musi wachewo muye nehama yamai okomoyo kumakumama ngekumwe akulange chinchileni akatizikuseni akatisikulande namuhla ukuthi lisipho isvikelo eliza kukhuluma lizwe lodwa hathi thina ngoba ngingakhuluma mina nginomsapoti ingakhuluma yena besapoti so bese akufungo but sikunyanya chatiri kudai wardinacho nuri ipfungwa yakapuwa nemwana wayo chikumbiro chakapa kudara namambo ndinokumbirawo mambo ndinyengetedzere vabereki vangu vagamuchire mwana wangu. Don't forget mungangoti mimoya chikumbiro cheuyu ndichatikudai mwana wenyu mwana wenyu azoitachikumwenga izwa muri monditeerera zikonzero zvinoita kuti zendisi ndisati izvo zvanditi apauda kudzidzisa varingina vavo kuti chii mai ndiwe wakati ndiwakaone tsvimbo yababa isavana mudirection isavana mugwara saka muda kutiudza kuti chii choti murambe muroora chendisingati pamusha pangu rufu vanhu ava mwana wangu nemuroora vane hasha ndikatanga kumutsa musindo wavo vari tu kufanira kufuwa munhu anopindira anokwara saka ndosaka ndakadzinga chibva pano padai ndikati ngaende munogara kupi anodocha kana kuti anogara kwaanoda ndopakazikuronani asene rufandi anozivawo kani musanangurudzo akaita anoziva kuzoti inini hangu sekuziva kwangu kana mhepo yataura ndaziva ndati mhepo dzekwangu dzakataura dzekwamai dzakataura handina decision yandinoita nokuti varidzi vacho varipo nyika dzichataura nguva yacho kana yese yasvika then kwozouya nyaya yekuti murira kuti mwana wemwana wemhepo tozouya nyaya yekuti komana uyu asiri mhepo yakataura zita rayo uyu achitaura patakavaira zita akati inini ndakagara pasi nemukomana nonzi pasmo akati inini ndisiye mukadzi kusha iyo nyaya yakangonyaragwa yakangudana haina kutaura inoripotwa nani iye ndiyakataura itaura dare rino pano ndati anoiripota kuti itaurwe ndiani ndiye mukomana nofana kutaura saka mumutaurirei right
kana achikuitaura pamuntu achiuya kwandiri auya straight asauya chidai ngazondoipa ndakamuzvara handisina pamusha pangu zakuda uya straight achitedzera murayiro yangu yababa idzinza rangu kwete zvake zvakaundipa zvidzinza rake randisingazivi zvidzinza renyu ndizvo zvekuramba nikisi nguve manyaya kuoma profession yenyu muzamuri kuratidza soka there must be something somewhere wrong. A qualified teacher mungadaro nguve manyanya kuva too deep muri kukuvadza mwana musanyanya kuva too deep like that ende hazvina kunaka kuti vatezvara mutaure chihure chemuroora kuti mwana akataura kuti ndakabata anzani pasmo saka muri kumutuma kuti ramba mukadzi wako ari kuhura napasmo ningisa saka mwana ndewani plus pamati mwana uine muroora vari violent kunze kwedare violent yainogadziswa nani kana musingai uchingoda handidi mwana because it's so even seen that violent yacho and violent munhu anokanselewa varigara mutaura violence ndomakazara mapurisa chajehovisi vana vagare zvakanaka ende hapana chikonzero chinombokuparadzanisa nemwana wako saka okay, thank you very much tanzwa zvakawanda vanogara voga but mukanoteerera stereki too much of his talks dzaanotaura hamuna zvamunogarira pasi endai munonyatsogara pasi as a family mugadzire zvinhu semhuri hanyichoka because muchaguma makuvadzana nezvizvinani basa you go home then we'll give you a week maybe on the 30th motiudza kuti mapedza kuti modzoka panga pamuswa 30